ZANU-PF yatanga kuteya Advocate Nelson Chamisa kuvaisira Kanzungu pachikirimbani kuda kuvabata segonzo. Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho patinokupai ma-updates zvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi pave kuda nyaya vave kuvharidzira zvakaitika zvekuti ma-MP vaipiwa ma-stands nenyaya yekuti zvoni vasazonovhotera Mnangagwa kuti abviswe neimpeachment. Now vakudzosa nyaya kana kuti vakutanga kurasa nyaya kuti tine maagreement atakasaindirana kunana 2013 pamazuva aya avatsvangirai navamugabe. Saka vari kuti tine zvinhu zvatakasaindirana tikawirirana nelocal government yavo kuti tave kupa vanhu mastand because mhuri yeZimbabwe yanga yatanga kubvunza kuda kunzwisisa kuti zvimbori zvii zviri kuitika ipapo, nekuti munongoziva kuti ZANU-PF nekutonyora vanhu hazvisiyane. Ndosaka muchiona kuti vanhu vese vanojoina ZANU-PF nekuda kwenzara, nekuda kwechirombe, nekuda kwekutoshaya mabasa nekushaya brain. Vanhu vese vanosapota ZANU-PF vazhinji madzungairwa. In fact kana uchitosapota ZANU uri dzetse dzungairwa chairo zongororo remunhu. Saka nyaya iri panapa yakamira kadai so hama dzadiwa tiri kuona iri kubuda nelocal government pari kunzi Ministry of Local Government and Public Works press statement, allocation of residential stands to legislators from 8th, 9th and 10th Parliament of Zimbabwe. The Ministry of Local Government and Public Works wishes to advise the public as follows. Ministry of Local Government and Public Works in 2013 partnered with the Parliament of Zimbabwe to avail residential stands in urban and peri-urban areas for allocation to honorable members effective the 8th Parliament and forward. Since inception of the facility is benefiting honorable members from the 8th 2023 to 2018, 9th 2018 to 2023 and the current 10th Parliament. This facility is once-off entitlement given a non-monetary benefit which is part of their conditions of service. The 10th Parliament of Zimbabwe has been allocated residential stands in Goromonzi 188, Blawayo 49, Chirezi 12, Kadoma 9 and Beitbrick 5. On the 9th of April 2025, the Ministry of Local Government and Public Works allocated to a total of 70 stands in 3 locations as follows: Goromonzi, Kilani, Penrose, Zimba, Meborin, Harare. In implementing the program, government is fulfilling its commitment of enhancing the welfare of the honorable members, as is doing of war veterans, women league, the youth and civil servants. Implementation of programs aimed at providing housing to targeted communities is being done in fulfilling of provisions contained in the Constitution of Zimbabwe. Ministries responsible for implementing these government programs shall regularly update members of the public for their information. Ndio nyaya yatiri kutambira iri kubuda nemutsamba iyi. Zvazvo kuda kuteyana vanoziva kuti ku 8th neku 9th Parliament kwakanga kuna Advocate Nelson Chamisa vanganga vari member of Parliament wekukuwadzana. Saka pavakazopinda paupresident ndo pavangabva vasiyirawo mumwe zveU-MP kana kuti zveU-member of Parliament. Ende vakaita member of Parliament kwenguva yakati rebei zvinozivikanwa neruzhinji rweZimbabwe. Asi isusu sekuziva kwatinoita Advocate Nelson Chamisa panyaya idzi nematauriro avanenge vakuzviita, vanotaura kuti inini ndakaita member of Parliament, ndakaita minister, ndakashandira hurumende kwenguva yakareba, asi vakandiofa kuti uyai mutore mudyandigere, asi vakaramba vakati inini handitore mari yemudyandigere nekuti ndinoda mudyandimire. Saka kuzvireva kuti havadi kupiwa zvemahara, vakatotaura kuti inini ndichiri nemaoko ekuzvishandira, ndichiri kutoshanda. Saka vakabva varamba izvozvo. Saka iko zvinezvi tinoona kuti ZANU-PF zvayaronga zvichabuda sei, chii chichanyatsotora nzvimbo, chii chichanyatsokuitika, nekuti chavari kuda kumirira ipapapa kungonzwa kuti Advocate Nelson Chamisa vabvuma kutora mabenefits, vabvuma kutora stands sezvinhu zviri kupiwa vanhu vaishandidzana navo kubva kumashure kwese uko. Saka pavachangonzwa kunzi kwabuda mastands, taakuvapa stand, pachaita pamuromo, pachanetsa. Saka ndo zvamirirwa kuti zvionekwe neZANU-PF kutaimira kuvakandira Kanzungu pachikirimbani
vachida kuti vawane pekuvabatira. Ndo nyaya iri kuitika, ndo patara senyika iko zvino. Handiziviwo kuti kana makatarisana nenyaya iyi mhuri yeZimbabwe munoionawo sei nyaya iyoyi, nekuti iri kupisa chaizvo chaizvo. Sekutaura kwandinogara ndakakuudzai kuti panyaya yevhezheni aumbofa wakajambuka, fonera mai nambuya nasekuru natsisi vako nekitsi dzekumusha kwembuya vatezvara nhanatsano vacho kuti vauye vasubscribe valike panapa, tigare tichikupai nyaya dzacho. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo maonero enyu enyaya iyoyi kuti muri kuionawo sei. Ndichasiyawo makateerera pane zvimwe zvinenge zvichitaurwawo neveruzhinji rweZimbabwe, munozondiudzawo kuti imimi wacho munenge muchiionawo sei nyaya inenge yakuzotaurwa ipapo. Asi ndine nhamba zvekare dzandichasiya dziri paskrini yenyu dzamuchaona kuti mukwanisewo kunge muchisendawo dzenyu nyaya dzamunenge muchisangana nadzo ikoko. Tinotenda. In fact, my MPs akasarudzwa nevanhu, vanhu vakapa confiance yavo. Saka, what is the meaning of this? Varume vakuru, vakadzi vakuru, mune vanhu vari kushupika mumarisa. Maybe imimi vanhu venyu hava, your immediate family havasi kushupika, no problem. But kana maenda kumuruzevha kwenyu, hamusi kuona kuti vanhu vari kudya nhoko dzezvironda. What's wrong with you? What's wrong with you MPs? What's wrong with you? Mapindwa nei? Maitwa sei? Zveshuwa kutengesa nyika nekaplot. In fact, when I was young, I used to know my ministers, they were straight and right. Hey, maenda nerweseri makupiwa maland, makuti president ngaagare. Kana ngaagare zvake, it's not a problem. Like I say, I'm a peaceful person. Ngaagare zvake, but haapindi mufirst state. Haone okay kuti ya people. Munoziva zvazvinoita ka? Takauya with nothing. Takabarwa with nothing, and we'll go back with nothing. Vanhu vamuri my Shona is a bit, I've not spoken for a lot. It's okay. Vanhu vamuri kusafisa, muri conniving, vari kubenefita, maChina, machi, naime at the detriment of your own people. MaChina kumusha kwavo vanodya vachiguta, but kana vakokwa kunzi uyai kumanhengerekini muzodya free of charge, vanouya. What nonsense is that, my people? The Bible said, my people die of lack of knowledge. My MPs have lacked knowledge. I'm highly disappointed. My heart is broken. Kuti zveshuwa mungatengwe nekalendi. Kalendi. And you know what? Since vari kutenga hanzi protected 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 lands yekuti mvura kana yanaya inokwanisa kudhipa ichinyatso, those land will be flooded. Muri kupiwa maland amusingatombozogara, at the detriment of all these millions of people vari kutambura
And to top it on, aiwa makagadzira mbare very good. Congratulations. But anotambira 200 to 300 euro yokubhadhara akanzuru ndiani? How am I saying footage to girl? Mon Dieu. Kai, makaita zvakanaka. Ndakanzwa mumwe mukadzi achiti panhingirini, baba please, these people believe in you. But my MPs, maita number one. Aiwa amunyare here. Even for your generations, amunyare here. My goodness. Varume chaivo varume chaivo vachienda kunonzi tapiwa land, tapiwa chakati. I think, in fact, my conclusion is makutopenga mese. Makupenga. All of you in the parliament, senate and everything, you're all mad. Because this cannot be done by somebody who is lucid. I've concluded.